The Zimbabwe Chamber of Informal Economy Associations, ZIPP, in partnership with the Center for International Private Enterprise, CIPE, will host a series of nationwide town hall meetings from the 13th of June to the 22nd of June 2018. Are you an informal economy worker, fruit and vegetable trader, cross-border trader, carpenter, flea market owner or worker, tuck shop owner, backyard mechanic or welder, street and airtime vendor, sculptor, hairdresser, artisanal miner, or any informal work that we have not mentioned? If yes, then let your voice be heard at the 2018 ZIPP Town Hall meetings. Engage in dialogue with candidates running for council or parliament as they address the public on their party's policies and manifestos regarding the development and transition of the informal economy into mainstream economy. This includes stopping the criminalization of informal economy work and regularizing the operations of informal workers. The dates are as follows: 13 June, Masvingo at Mucheke Hall; 15 June, Bulawayo at City Pentecostal Hall; 18 June, Mutare at Moffat Hall, Sakuva; 20 June, Gweru at YWCA Hall, Bukoba 1; 22 June, Harare, venue to be confirmed. All meetings start at 10 a.m. and end at 1 p.m. 2018 ZIPP Town Hall meetings in partnership with CIPE. Let your voice be heard. See you there. Ona siyaronga zvakanaka. Zichiyaronga mwari vakanaka. Zichiyaronga ndiani vakanaka. Ndi mwari vakanaka. Naka ndi mwari vakanaka. Mwari vakanaka ndi mwari vakanaka. Oh, ndiani waronga kudai. Oh, ndiani waronga izvi. Oh, zichiye mira mwari vakanaka ndi mwari vakanaka. Naka ndi mwari vakanaka. Oh, ndi mwari vakanaka. Naka ndi mwari vakanaka. Naka ndi mwari vakanaka. Zichemba takagara pasi Mugweru Zichemba the women chamber, the PWD chamber, the youth chamber. Makadini vanhu vemugweru tinotenda ndanzwa kuti tatonamata kare kuti titange program yedu nai. Okay, tinotenda zvikuru. Ndinonzi Wisborn Malaya, Secretary General weZimbabwe Chamber of Informal Economy Associations. Kuya kwatauya kuno mugweru tauya neprogram yatiri kuti matown hall meetings evanhu vemunharaunda vachikurukura nevanhu vari kuda kupinda mukwikwidzo mugore ra2018 dzenyika, either kuva macouncillors kana kuva member of parliament from Gweru. Vanhu ava vachiita hurukuro tichinzwa kuti zvavari kushuvira kuzoita kuti vabatsire upenyu kana kuti pundutso muvanhu vemabasa emaoko zvii ndo mhaka tiri pano. Mukuprogram yedu yachaita iri kubhimwa live pa Facebook and other social media platforms. Saka nekuda kwaizvozvo iri kuonekwa internationally. Pamwe pacho tichanga tichitaura nechirungu
kana usikagwana ako chirungu kunatso kuti taura sezvazviri unongotaura ako neshona pakati pedu pane vanenge vachitibatsira vachiturikira kuti vese vamwe vachanzwa vange vachinzwa zviri kuitika kuno. So as we are going to start, I'm going to briefly give just a small bio about ZIPP for the benefit of those who are viewing us, be it international. Zimbabwe Chamber of Informal Economy Association is an organization which represents informal workers in Zimbabwe. These workers, they come from various forms of trade, be it street traders, be it cross-border traders, be it hairdressers, backyard mechanics, welders, farmers, to name but a few. How this organization came to be is because we were organized to make sure we mobilize or build a collective voice to lobby and advocate for issues that affect our operations, such as harassment, such as criminalization of our workspaces. The organization has got a vision, and the vision of the organization is decent standards of living for all Zimbabweans in a stable economy. And our mission is alleviating poverty through transforming informal economy activities into mainstream activities. We are a non-partisan organization, and this means we do not belong. We are not, as my president always say, we are not a vehicle of any political party. Within ZIPP, you can find members from any various political parties. What brings us together is the issue that one is an informal worker, and we have collective issues we want to lobby for together. So we are happy to be in Gweru today, and I'm going to quickly give an introduction of some members or some people we are with within the Gweru territory. Within Gweru, we also have a structure here in Gweru, the territorial leadership of Gweru. I will quickly kind those who are here to stand up so that we can just see you, the leadership of ZIPP Gweru territory, who are in this house. Can you stand up? Those who are in leadership within ZIPP structures in Gweru. I think most of them are those who are at the back. I see about 7, 8 people. These are part of the leadership of Gweru territory. And on top of that, thank you very much. On top of that, we are also moving with part of ZIPP national leadership structure. This organization has structures across 30 areas in Zimbabwe. According to the Zimbabwean map, we are almost dotted all over. So we have a national leadership. And today, part of the national leadership we have the ZIPP national treasurer, Mr. Givas Maririmba. He is based in Kwekwe. I will ask you, Mr. Maririmba, to just stand up and do the ZIPP slogan. The chamber! That delivers. The chamber! That delivers. The chamber! That delivers. Some other leaders have been into other town hall meetings, and some will be in the main town hall meeting with the presidential candidates on Friday in Harare. We also have the ZIPP national president, Madame Lorraine Sibanda. She comes from Rwanda, and she is also the international president for StreetNet International. StreetNet International is an organization which represents informal economy workers across the globe. And these workers, they come from all the continents of the world, be it Asia, Africa, Europe, Americas. They are organizations, 55 organizations from 49 countries, which
affiliate to StreetNet, and she is the president of that organization. In StreetNet International, she is the first woman president since that organization started. She is the first African president since that organization started. And also she is the first black president for StreetNet International since it started. Only whites used to be presidents of that organization. So we are happy that as ZIPP, we have a brand in the international world. Madam Lawrence Banda, can I ask you to greet the people of Gweru at this town hall? That river. Yeah, boy. I'm also acknowledging the presence of the National Youth Chairperson, Mr. Kizito Mpunga. He is also based in Kwekwe. He has just arrived. Can you just do the slogan to us? Thank you very much. With us here, I don't know, I think we have members from other organizations, if they are there. We are expecting some members also bid from VSET. Are there some people from VSET who have come? Okay, maybe they'll be on their way if they are not yet in. We also want to acknowledge the presence of the media here. We are working with Sly Media. We also have, I heard Newsiana is also here. We welcome you. We also have some team or other players we are working with. We also have the Zimbabwe Republic Police who are here to put peace, to maintain order in our town hall meetings. We welcome you here. And to that effect, I also want to let us know we do not accept anyone who is putting on any political party regalia in this town hall meeting. So if you have any political party regalia, you are free to make sure you leave this space, because we don't want to associate with any partisan regalia at this town hall meeting. So it's important for us to know. Then I'm also going to inform we have another organization we are working with in these town hall meetings. They are called Center for International Private Enterprise. And this organization is partnering with us in these town hall meetings. For that organization, we have my dearest sister Mutsa, who is representing ZIPP. I'm going to give a minute or two to just greet us and say something about ZIPP. Thank you. The chamber. The chamber. The chamber. Makadini vanhu Gweru. Ini ndinonzi Mutsanya Dundu, ndinofara kuva pano nemi nhasi ndakamirira ZIPP. I would like to take this opportunity to thank the Chair President, Ms. Lorraine Sibanda, Secretary General, Wisbon Malaya, the Chair Office Bearers, aspiring candidates, and everyone who has taken time and made the effort to attend and participate in today's event. ZIPP is an organization that has been working with the informal economy organizations all over the world. In the last year, we have worked with the Chair on making policy submissions to government to make positive changes to our working spaces. I would also like to take this opportunity to remind all that our meeting is being recorded. It is live streaming on multiple platforms. A report will be written if and when some of you aspiring candidates are elected into office. Please be reminded, we are watching you. What promises and assurances you are making, the Chair will hold you accountable to them. Thank you. The Chair will hold you accountable to what? Did you hear that? The Chair will hold you accountable to what? To them, to your promises. Can you tell them? The Chair will hold you accountable to what? Let them hear. The Chair will hold you accountable to your what? In Gweru. Right. Now, at this juncture, I'm also going to leave time to the Chair National President, who also is the StreetNet International President, Madam Lorraine Sibanda, to come and give us open remarks for this town hall meeting. Thank you.
Thank you, SG. Good morning once again, and welcome to this town hall meeting. I'm going to speak mostly in English, then I'll also put a bit of Shona and Debele so that we all understand. I would like to welcome all the candidates from the different political parties who took their time to attend our meeting. Thank you for coming to this meeting, and we hope that we are going to have a productive dialogue with the candidates as informal economy workers of Gweru. Ndoda kukuchingamidza imese mu town hall meeting yedu yanhasi mu Gweru. Ndichiti ndinovimba kuti tichaita hurukuro yakadzama pamusoro pemacandidates auya nhasi atitsika nhasi kuti vagotiudza kuti zvii zvavainazvo maringane nema-informal economy workers. What we have seen in the past in Zimbabwe has been a trend for political leaders to hold rallies, and rallies have just been monologues where people are not able to ask questions, neither are they able to comment. Theirs is to clap, ululate, and dance for the leader. Esesikubonile eminyakeni edluleyo eZimbabwe yikuthi ama-candidates afuna ukukhethwa ngabantu ekhethweni lweZimbabwe bayenza amarali basibize njengabantu bafike bakhuluma abakufunayo, umuntu ekhuluma yedwa, singaphenduli, singabuzi imbuzo, singakhomenti. Okwethu njengama-supporters alaba bakhokheli kuyikuqakeza lokubachayela umbululu lokugida nxa sekumele sigide. Zwatakaona mu Zimbabwe munguva yafura itsika yekuti ma-political candidates aita marali kwavanomira vachitaura vari voga, vanhu vasingapindure, vanhu vasingabvunze, vanhu vachingoita basa rekuombera nekupururudza nekuridza muridzo nekutamba kana kwasvika nguva yekutamba pasina anovhunza kuti sei mataura izvi kana kuti isusu muri kutipa chii. Gore rino masamba asiyana. Takazviona kuti semamembers eZICHIA nevanhu vari kushanda mabasa emaoko atinoti muchirungu informal economy workers, tisu tine majority, tisu tiri kunyanyotambura tichitambudzwa nema-policies anoumbwa muparliament, tichitambudzwa nema-policies anoshandiswa pama-local authorities atinoti ma-bylaws e-council. Tichitambudzwa iyezve nekudzinganidzwa nemapurisa ekanzuru, tichitorerwa nhumbi dzatiri kutengesa, tichishaiwa pokutengesera, tichitengesera pasina ma-toilets, pasina decency. Like as informal economy traders, this year we have taken a stand to say things must change, everything must change. And when we talk of change, we are not campaigning for any political party. Change is a word which is in the vocabulary of the English language. And as informal economy traders, we want change in the way things are done, in the way campaigns are conducted. Yes, political party leaders will have their rallies, but we also found a way of demanding our space. We want to talk, we want to ask, we want to comment, we want to contribute to the election process. We want to contribute towards casting our votes. We want to cast votes from an informed perspective, knowing who we are casting our vote for, what they have to say about informal economy workers, and what kind of perception they hold for informal economy workers. Gore rino hatichavhoteri munhu nekuti akapfeka zvakanaka, ane sutu yakanaka, kana kuti ane chiso chiri kusekerera.
toda kuziva zvavachatiitira sema-informal economy workers. Toda kuziva zvavari kufunga pamusoro pedu. Takambovhota tichitevedzera marali. Tapedza kuvhota. Tisati tavhota panga panzi siyai vanhu vashandi vatengese kwese kwavanoda. Tapedza kuvhota vanhu vakutonga. Zvikanzi mavendors itsvina ngaitsvairwe. As we are here today, we want to emphasize whatever promises and assurances are given by the candidates, we want them to be actioned and implemented after the election. And as we go to the ballot box, ZIPP is not instructing members who to vote for. Listen to your heart, listen to your conscience. Your vote is your choice. Your vote is your voice, and your vote is your secret. I thank you. Before I sit down, I'm going to sing. As I have said, as informal economy workers, we live in a stressful environment. We are so stressed, we have so many burdens, and when we meet, we want to vent, we want to take out the stress. Ndisati ndagara pasi ndoda kuimba. Nekuti patinoshanda sevabati vemabasa emaoko, tine ma-stress akawanda. Ma-stress atinopuwa nekanzuru, ma-stress atinopuwa ne-cashless economy yatakatarisa, nema-stress atinopuwa ne-environment isingararamikike. Zvekuti tiri kutadza kubhadharira vana zvikoro, tiri kutadza kubhadhara mvura kwatinogara, tiri kutadza kubhadhara marent, hatina space yekutengesera, tiri kutengesa tiri muhuruva, instead of having paved areas to work from. Saka ndoda kuimba rumbo. The song that I'm going to sing tells us that past tendencies should stop. We should see a better future. And we as the people have begun to assert ourselves, and we shall continue to assert ourselves because we are the bosses. Chefdom yatopera. Kudhara taifunga kuti ma-MP nema-councillors ndo vana chef taivafugamira. Handizoba. Saka vakauya kuno kuti vauye kuzotiudza kuti what do they have to offer. Let us interview them, interrogate them without fear. Ndivo vasimuka kuti vari kuda basa. Basa racho vari kuda kuti isusu tiite ma-employers through our vote. Saka ndati our vote is our voice. Our vote is our choice. And the strength is in your vote. Shandisa vote rako neungwaru. Above all, your vote is your secret. Saka ngatiimbei. Iva kamba, Iva, Iva, utari semandu, Iva kamba, Iva kamba, mira se kamba, utari semandu, Iva, Iva, Iva kamba, utari semandu, Iva kamba, Iva kamba, mira se kamba, utari semandu. Gweru, I must say, you are cramping my style in modern language. Muri kukuwadza style yangu. Munofunga kuti mukaimba makagara pasi, ma-politicians munga magona imimi. Muchiratidza kutonhora nekudhiniwa kwamuri kuratidza. Ngatimbosimukai tiise message across. Tisu vanhu vacho. We are the people. Let us put the message across. Iva
Iva, Iva, kamba utarise mandu. Iva, Iva, kamba mira se kamba utarise mandu. Imimi bezichia musaramba makarara, mukaramba makarara, munochkiwane munyati. Zwekare nezvekare zvakaenda nevekare mira sekamba utari semandu. Iva, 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 kamba utari semandu. Iva, Iva, kamba mira se kamba utari semandu. Imimive kukweru saramba makarara, mukaramba makarara, munochkiwane munyati. Zwekare nezvekare zvakaenda nevekare mira sekamba utari semandu. Imimi madzimai mukaramba makarara, munotyiwane munyati. Zvekare nezvekare zvakaenda nevekare mira sekamba utari semandu. Imimi macandidates nambe makarara, mukaramba makarara, munotyiwane munyati. Zvekare nezvekare zvakaenda nevekare mira sekamba utari semandu. Imimi mapurisa nambe makarara, mukaramba makarara, munotyiwane munyati. Zvekare nezvekare zvakaenda nevekare mira sekamba utari semandu. Iva, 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 utari semandu. Iva, kamba, Iva, kamba mira sekamba utari semandu. Imimi womayuthi mukaramba makarara, munotyiwane munyati. Zvekare nezvekare zvakaenda nevekare mira sekamba utari semandu. Iva, Iva, kamba, Iva, mira sekamba utari semandu. Maita basa iko zvino ndafara ndatove nezvivindi kuti vanhu vekugweru mamembers ezichia necommunity muripo muchatoita basa rekuinterviewa vashandi vedu vauya kuinterview nhasi. Pamanga makatonhorera ndanda kutya kuti pachapinda munhu asina kuisa CV yake. Handiti? Saka I am very happy now. There is a spirit in the hall. A spirit which shows that the people are going to speak. The people have asserted themselves. The Secretary General has just reminded me, as we are an organization of people, working with people,
among people, and tiri vanhuwo vanofunga vanezva vanoshuvira. We are also people who have aspirations and who also feel that they can become national leaders. Some of our members have come out. As we have said, we have members from different political parties. Whilst as ZIPP, we do not support or drive the agenda of any political party. One of our Gweru members has come out to say, I would like to stand as councillor. He is going to compete with others who are before us. After talking to the Zimbabwe Chamber of Informal Economy Association's leadership, we have said, let us accord him the chance to come forward and be grilled without favor. Hapana favor. Anditi, asarudza ega kuti ndoda kuenda ku chambers, anditi. And mumachemba hatiiti favor kuti munhu abva kuZIPP. Tochivhunzurudza before we cast our vote. Handizo. So we shall ask Mr. Shepherd Museve to come and join the panel of candidates in front of us. Again, I reiterate, there is no favor. Munhu anoita decision yake ega ari kumba kwake. A person makes his own decision in his own capacity as an individual, and the organization respects that. Thank you. Wow. Thank you, President Lorraine Sibanda. At this juncture, I think we have come to the hot moment of our town hall meetings. This hot moment, we are going to hand over to our moderator for the town hall. The moderator between the prospective candidates and us, the Gweru residents. And this is Madam Doreen Taylor. She is going to be our moderator for this session, and I'll hand over time to her. Madam Doreen, come and take over the podium. Good morning, Mangwanani Mamuka Sainti Farireo moderator wenyu this morning. Welcome to all our Gwerurians this morning, our traders, our airtime vendors, our tax shop owners. Are we ready for our voices to be heard this morning? May I get a shout from you this morning? Can I get a shout? This morning we are gathered here in Gweru in Mukoba, the heart of Zimbabwe, and we've got our aspiring candidates, the MPs, aspiring councillors for the city of Gweru, who are going to share with you their policies and their platforms to make you, informal sector, be recognized in the city of Gweru and the greater community at large. A special good morning to all our online viewers who are watching us right now through our provider, Sly Media TV. You can catch us on our Facebook page. Very good morning to you. I know you are geared and you want to know what Gweru has in store for us. Without further ado, I'm going to hand over to our aspiring candidature, and they will stand, come here to the center, introduce your name, your party, and what you're aspiring for. And you've got exactly a minute. And I will speak to the candidature this morning and say, you will allow me to time you, because if we don't time you, so we'll start from the extreme end. You may come through. And ndinokukwazisai mose mauya pano. Ini zita rangu ndonzi Vimbai Munhuru, Ward 14 Councilor, PRC.
mangwanani akanaka veduwe tose tinofara kunge tiri pamwe chete. Chikuru chatawira pano tose mwe nomwe anochiziva. Asi ini sekumira kwandaitawo pamberi penyu secandidate ndichida kuzomira as a councillor. Kumira kwandaita inini zvivimbiso zvandinogona kuita. Thank you very much for the introduction. Thank you. I will reiterate, all we are doing at this juncture is saying our name, saying our party, saying our ward, and that's it. Thank you very much. Wabereki. Okay. Makadi yenyu wabereki. Ini ndinobva ku ward 10. Ndichida zvekare kuva ndakakumirirawo pama-elections ari kutevera ndiri kansela. Zvekare ndiri mumwe wenyu unotengesawo matomatisi. Ndanichingotarisirawo kuti ku-local authority kwedu kukanzuro tigone kuwanawo umwe wedu wekuti when they voice up kuti vakuda kuti tibve mumastreet kana kuti vari kuda kuintrodusa zvakadini tetovapa contribution ye-experience yezvatiinazvo. Saka on all the issues taifungidzira kuti vanotengesa matomatisi havadiwi kuno kumberi. Saka ndakangozobvunzawo vakuru vedu akati aiwa zvinobvumidzwa. Saka mandiona ndiri kuno kumberi ndichiti ndikuda kumira sakansela. Thank you. Thank you. Ndichataura neshona patiri kusimuka tiri kutaura zita redu. Tiri kunzwanana. Zita redu, ward yedu, togara pasi. Tichasvika apo patiri kuda kusvika. Pavachachiudza ma-policies avo avari kuda kuti tiziye kuti zvitinakire remangwana redu. Ngatifambei pamberi. Mamukase wabereki. Ini ndini kanzira wenyu wamangwana ndo ndinobve tafumane mazambara. Ndakazvimirira ndiri ndega independent candidate. Farai kusangana neni. Zichia makadi vabereki. Ini ndeitwa Douglas Kanengoni, DK in short. Ndiri kumira Gweru Urban as your MP, where PRC, People's Rainbow Coalition, in a symbol yechitima cheblue, chitima chorusununguko, chitima chasvika kwira muchitima chorusununguko tichifamba nemudzimai anonzi Mai Mujuru. Thank you very much. Makadi vabereki tiripo zvedu. Ini zita rangu rokuzvarwa ndinonzi Sahisa Joe. Ndiri aspiring councillor we ZIPP, means Zimbabwe Partnership for Prosperity, inotungamirwa na Dr. Blessing Kasiamuru. Ndiri aspiring councillor ward 10 Mukoba constituency. Ndinokukwazisai nemufaro. Zvinotevera tinotaura. Ndatenda. Makadi yenyu vabereki. Ini ndinoitwa Elizabeth Dera. Ndakamirira ZIPP, Zimbabwe Partnership for Prosperity. Ndiri kuda kumira sa aspiring councillor we ward 13. Ndatenda. Shalom Alakem Rugare Ngaruwande. My name is Innocent Netanyahu. Ndakamira Zimbabwe Partnership for Prosperity. Inotungamirwa na Dr. Blessing Kasiamuru, MP candidate Gweru Urban. Thank you. Makadi vabereki. Ndinofara kuti tiri tese pano. Ini ndinoitwa Alice Chidumo, ward 8, Gweru Urban,
ZIPP, Zimbabwe Partnership for Prosperity, ya Dr. BK. Magadi wabereki. Indinoitwa Lloyd Makuwe. Ndikubvawo kune inonzi BZA kana kuti BZA, Build Zimbabwe Alliance. Ndirikumira ndiri ku Ward 12 Mkoba. Is Councilor. Pamsoroi. Ini ndinoitwa Tarisai Dlamini. Ndinobva ku Build Zimbabwe Alliance, BZA, BZA. Inotungamirwa na Dr. Noah Manyika. Ndiri MP candidate we Gweru Eben. Makadizwe nyu vabereki, makadizwe nyu vana amai vangu nana baba vangu nevanin'ina vangu. Ini ndinoitwa Melania Makumbe. The reason why ndati vana amai vangu nana baba vangu ndeyekuti ndakazvarirwa muno mumkoba, kumkoba 11. Ndinogara pa 5259/2. Ndakadzidza paBumburi Primary School my primary, ndikadzidza paMkoba 3 my secondary. Ndisati ndazoendera mberi nedzidzo. Ndinoda kumira kuti ndizoita MP wenyu weMkoba constituency. Ndiri under Build Zimbabwe Alliance inotungamirwa na Dr. Noah Manyika. Ndiri mwana waVenda kukura kudaiwo, so amai vangu vaino. Thank you very much, ma'am. Your time will come. Thank you very much. Makadi vabereki. Indinoitwa Margaret Chigwendere, aspiring councillor we Ward 16 Chiundura, Woodlands. Thank you very much to all our aspiring candidates. Let's give them a round of applause. So for ease of identification, I am going to ask the aspiring MPs to remain seated this side. So if there's an aspiring MP who's this side, may you relocate and come and sit this side. And all our aspiring councillors, please come and sit this side. We're giving you 30 seconds. Thank you. All right, apa 15 seconds. So what we are going to do, and I'm going to reiterate the purpose for this meeting. The purpose for this meeting is for our aspiring MPs and our aspiring councillors to give us their proposed policies to do with our sanitation, to do with our hygiene, to do with our working conditions, to do with alleviating poverty for us, the greater community. So I will give them exactly 3 minutes. Vongoti ga, ga, ga. Ngati jaite sekuti ga. You have exactly 3 minutes to stand. Otaura nyaya yako, whether nyaya yako iri kuti ndiri mwana waVenda saka ndiri kuti ga ga ga. Because at the end of it all, we want our informal sector to hold the mic and ask Jiripa kati kati pe moyo vavo. So without further ado, I would like to say to our candidates, for those of you who came in masses, we appreciate, but only 2 will represent a party. So for example, ZIPP, you have to choose your 2 who are going to go first. 3 minutes,
3 minutes, zvotipa 6 minutes. PRC, motaura 3 minutes dzenyu. Ngatifambei tichidaro. I will start off with our MPs this morning. Well, good morning once again. 3 minutes. It's very difficult for a national spokesperson, but I came here as a candidate. I represent Zimbabwe Partnership for Prosperity. It's a partnership that is accommodating every political party. We are guided by 3 pillars: God at the apex of everything. We have a generational outlook, and the third thing, we are restoring our identity, our Africanness. As a party, we have come into this election well budgeted for what is to come. We have got $150 billion that will allocate to all the sectors that are in Zimbabwe. We will start with power generation because our industries need cheap sources of power. Then from there, we will resurrect these industries. I know some of you right now, mukaenda nembwa kwa always mogona tobata barabara because akusina chiriko, but we are going to resurrect those industries. We are introducing free education. We are introducing free health services. Our taxes will be 10% across the board to stimulate growth. Our development, mostly, I'm impressed that this workshop is for informal traders. We have got to redefine our education system. I don't think it's time right now to claim abdomens and thoraxes. We need an education that produces an engineer that produces a car. Time for importing vehicles is no more. Why can't we have our own car models that are called Gandanga or Ogamba instead of these Silfis that we don't know? So our education has got to be redefined. Our elderly people have invested in this country. Those who are over 65 years, will give them social grants. The youth must be created youth hubs where they will be thinking, innovative. The informal sector has got to have specific banks that they access loans so that they support their entrepreneurial drives. We do not believe that we should be in a culture of leaving school and working. That is actually bribing your dreams, because I don't believe that salaries are harvests, they are seeds. That's why there are trade unions and we are ever protesting. But we'll introduce worker shareholding that will deprecate laziness, because if you are a shareholder, you are owning that company. So at the end of the year, you need to have a check of some thousands that will fund your dreams as you move into the informal sector. We have welcomed foreign direct investment, but it should not threaten our sovereignty. We are bringing back the capital from Zimbabweans in our 8-year research. Thank you very much to Innocent Netanyahu from ZIPP. I would like to say that all parties, all political parties were invited. They got to know about this event in advance, and all those who have come through out of their own volition. Let's clap hands for them. Moving on to next aspiring MP. Thank you. Thank you very much. I've introduced myself as Douglas Kanengoni, PRC. As PRC, in our manifesto, I'm going to limit this to the congregation which is here, which is about informal traders only. I'm not going to go into many things because we've got a lot of things that we've got. Okay. To start with, as PRC, we looked at what went wrong and what failed us as a country. You know, you are not supposed to be called the informal sector in the first place because you are the formal sector that is creating jobs. Okay. Introducing myself just in about 30 seconds. I was able to head the business unit in the Midlands, in Gweru. I managed to help the tire traders, even those vendors at the rank,
even the taxi operators, so that they don't, you know, they all know about it. I was doing this out of a will to help the local community. So I've been doing that, including when the relocation of vendors, when Mugabe came to open the site for the ICT at the old post office. I went and tackled with the council and made sure the vendors who had been displaced from there are relocated. And I was actually there, down there next to the railway line, when they were doing the first allocations. So I'm one of you, I've always been with you. Okay, when we come to our policies now, we have got a policy which we have put in our manifesto. It's a cluster concept policy. I don't have the time to talk about it, but what it means is we've got to cluster you, vegetable vendors, those do cabbages, this and that, and those clusters start from production. Because we've got very clever guys among you who know how to go and source things from the farmers, you know, and bring them and start to sell them to others as a middleman. So we've got clusters for production, we've got clusters for sourcing, we've got clusters for wholesaling, and we have clusters for marketing. And over and above, we will have to introduce what we call production clusters, whereby whatever is left has got to be canned, you know. And those of you who can source much from wherever will be putting them there. But the first important thing that we have to do is, I'm very happy on your umbrella, you have started with the word, it's organize. I think we should read educate. We've got to educate our informal traders who are tomorrow going to be our formal traders. We will educate you, then you will be organized, because there's power in organization, in being a group of people doing one thing. Then after that, having organized you into clusters, then you get empowered through a central bank that will be done for informal traders. We've got in our manifesto what we call a revolving credit fund system. Thank you very much, aspiring MP. Let's give it up for him. Pamsoroi ndichabata item number 5 pa manifesto yedu ye Build Zimbabwe Alliance. Zvimwe zvichazopfuura mberi zvichitsanangurwa neimwe nhengo yedu ichapiwa mukana wayo. As Build Zimbabwe Alliance, we will build a dynamic new economy from the bottom up and from the inside out by releasing the full potential of the informal sector, unleashing the creativity of indigenous innovators, and empowering women. Zimbabwe's informal sector is currently ranked 6th largest in Africa. Millions of Zimbabweans, among them school leavers and university graduates, have been driven into it by the dramatic deindustrialization of our economy, making the sector a repository of critical artisanal skills, knowledge, and human resources, which must be creatively and fully harnessed. Since informalization has essentially indigenized our economy, a BZA government will not be preoccupied with indigenizing a vanishing formal sector, or with clean-up operations like Mrambatsvina, which fail to address the issues at heart of the problems they try to solve. Saka ndichabva nangosiyira nguva kune vanoteera kuitira kuti vagotora dzimwe 2 minutes dzangu. Maita basa. Saka ndave ne 5 minutes. 3 vatora 1.
aiwa vatora 2 minutes 6 seconds. Okay, saka ndave ne 3 minutes 54 seconds. Okay, sekutaura kwandamboita ini ndiri mwana wenyu muno mumukobha. Ndataura ini kuti ndakarerwa navhenda. Ndofunga ndiri kuona vazhinji vanoziva ndichitengesa mukaka ndiri ku A level. Ndichifamba nechigubhu ne cup. Ndichifamba nechigubhu ne cup ndichitengesa handiti amai vangu vanga vaine musika taimbotengesa matomatisi. Saka kudzidza kwandakaita kwese changa chiri chivhenda. Rimwe gore vakamboenda kuBotswana vakaenda neni tiri paholiday kuuniversity. Ndakaona mai vangu vachichera foundation. Ndo pandakatanga kunzwisisa kuti pavaiuya neraisi payaka nehembe dzekuti tipfeke zvanga zvisiri nyore. Ndakasakurawo minda yaenda ndisingaoni kuti inoguma kupi ari mapeace job ekumolepulule kunonzi kuBotswana. Saka ndakati nyatso kunzwisisa kuti upenyu ndinohwisa kuti chivhenda chakaoma. Ndinonzwisisa kuita single parent because my father passed away ndiri form 3 kwakaoma. Ndinozvinzwisisa kuti kana uri baba usingaende kubasa kubhadharira fees vana kwakaoma. Ndinonzwisisa kuti kana uri sekuru uri mbuya wosirwa vana voshayika wosirwa vazukuru usina chekubata zvakaoma. Inini ndinoshanda sauniversity lecturer. Zvechokwadi mari yandinotambira pamwedzika inokwana kuti ndirarame. Ndikasaita zvepolitics upenyu hunoenderera mberi. Asi chakandisunda kutambudzika kwatiri kuita semukobha. Honorable Lamini aspiring vaverenga point number 5 yemanifesto yedu kuti isusu focus yedu ichange iri pama informal traders kana ma vendors. Asi ndoda kukutaurirai kuti sa MP wenyu wemukobha ndinotenda kuti aisi government chete inofanirwa kusolve ma problems edu. We are not, or I am not going to wait for the government programs kuti tisolve ma problems edu kuno kumukobha. Inini sa MP wenyu ndine ka manifesto kangu kandinako zvandiri kuzoita kana nchinge ndapinda kana mchinge mandisarudza kuti ndite MP wenyu ndiri kuzotanga nekudedza. Actually tori group takawanda handitati ndiri university lecturer, ndiri financial expert, ndiri tax expert, ndine shamwari dzangu ma-actuarial scientist, ma-doctors vari kuda kutibetsera vana mai nana baba. Saka vakanditi enda mberi, kana iwe wapinda toda kubetsera mavhenda, toda kubetsera vana mai vedu nana baba vedu vari mumukobha. Saka takawanda vandiri kutungamirira, vandiri kurepresenta pazuva ranhasi. Saka chimwe chandichaita kuita make sure kuti rubatsiro ruchasvika kwamuri. Ndichaita make sure zvakare kuti semavendors zvichemo zvenyu zvese muparliament handisi kunorara sezvatinoona vamwe vachiita. Muparliament handisi kuzoita basa rekunzi nyararai honorable kana kuti garai pasi. Ndichasumuka ndichirepresenta zvido zvenyu vana amai vangu nana baba vangu. Kana muchinge mandisarudza ndine ma-resources pabumburi patakatarisa apa ndakaenda ndavaconnecta nevamwe vaida kuvaunzira mvura iri muprocess kutsvagwa kuti development iuye. Pamukobha 3 ndakadoneta project ye500 huku. Project yandakapa vabereki vandiri kunzwisisa kuti havasi kugona kubhadhara fees kwete nekuti vari kuda kana kuti vari kuzviitisa isituation handiti. Saka dziripo huku ukasvika izvesi dzatori ne5 weeks dzave ready. Saka inini ndiri kuti sa MP wenyu party yataura zvaichaita at national level, but palevel yedu yemukobha tiri kuunganidza ma-resources. Truda kuti kana imimi muri chain muchita zvekuoudha muri pamukobha 10 shops apo tokubatanidzai moita cooperative mo register tokutsvagirai matenda. Thank you, ma'am, for your time. It's now up. Thank you very much. All right, let's give it up for all our aspiring MPs this morning. Ngativaroverei maoko nemapolisi ava vataura mangwanani ano. Pane inonguva ndakutarisa kusaidi kunoku kwatine ma-aspiring councillors edu nekuda kutirangaridza kuti chatavinga pano chii. Tauya pano kuti tizonzwa ma-policies avanawo anoita nezvekurarama kwedu, kubuda kwezuva nekunyura kwarinoita, anoita maringe nevana vedu vatinavo nevana vatichazvara kuti ikonomi yavo mangwana ive iri stable. Saka pana ino nguva ndichakumbira makansela edu asimuke vazviintroduce votaura kuti chii chavachaitira the informal sector. Thank you.
Rugare. Rugare. Tinoti ngaruwande. Kwete amen. Rugare. Munhu anozvishandira namaoko akanonza rugare mukati memba yake. But the main point, the main issue ndeyekuti uri kuwana kupi mari yacho kustarta business racho. Une chido chokurita asaona pekutangira. Ndinoti saisa zvo ward 10 Mkoba constituency aspiring councillor we ZIPP Zimbabwe Partnership for Prosperity. Handiti right, inini ndiri go between pakati penyu vabereki pamwe chete nekanzuru. Handitika saka chinangwa chedu isusu ndingangoti chinangwa chedu ndakamira aspiring councillors ese eku ZIPP Zimbabwe yese chinoti isusu sevanhu vari go between pakati penyu mimi nekanzuru tichazama kukumiririrai kusvitsa zvichemo nokusolva some of the problems amunosangana nadzo. Nhaika chinhu chekutanga tadataura nezvacho ndechemaretsi kureva kuti nhau yemvura dzedu dzakakwirisa dzichikwira saizvozvo mabhini haasi kutakurwa migwagwa haisi kugiredhewa asi maretsi they are going up and up each and every month. Ndo chichemo chedu chokutanga kuri to reduce maretsi emudzimba dzedu nokuona kuti mabhini amarodzi zvagadzirwa ndodzoka kumavendors kuvavakira masheds nzvimbo dzokutengesera kuvatsvakira nzvimbo dzine maketi. Rugare. Hakuna nzvimbo ine market inoiswa kuseri kwamaindastry kusina kana munhu anofamba. Saka kana tichitsvaka nzvimbo yekuti mavendors atengesere kuti munhu awane chekuita tsvaga nzvimbo inopa kuti munhu awanewo mari kwete kushayiwa nemari yekombi. Kwete kupa munhu nzvimbo yekuti unoshaya mari yekombi yekudzokera kumba kwaabva. Vamwe vanopiwa maloni neKCI havakwanisi kudzorera kunzvimbo yaanotengesera. Ndoenda papoint number 2. Papoint number 2 yatinayo ndeye tinoda kuvakirawo vanhu zvibhorani munzvimbo dzavo. Handitika tine chinangwa zvakare kuZIPP chokubvisa mapipes edu ava masharuchisa manyuwana nauye kubhasta kwamasuweji nemvura inotirwadza. Rugare. Isusu kuZIPP tinoconsider ma-disabled people vanhu vakaremara vasinganzwi nevasingatauri vanofanira kutsvagirwawo zvokuita. Vamwe vacho vakadzidza asi nokuda kuti ari disabled haasi kwanisa kuwana basa. Saka tiri kuzovaconsider kuvatsvagirawo zvokuita nokuvaisawo pane dzimwe nzvimbo dzavangashandira. Chimwe chinangwa chedu ndechekugadzira maplaying grounds evana. Iko zvino maplaying grounds ose ava closed nedzimba. Vana vava kutambira mumugwagwa havachina pekutambira. Saka vanofanira kutsvagirwa nzvimbo dzakaita saidzodzo dzogadzirwa masikati vana wana pekutambira kana iri weekend. Nai tine chimwe chatiri kutaura zvakare nezvacho. Maita henyu baba, ngativarombere maoko. Saka pane ine nguva tave nevaviri vataura vakamirira ZIPP. Saka tinoda kuti vamwewo vane rimwe bato vauye vataure. Pamusoroi. Ini ndinonzi Nobeta Fumane Mazambara ndiri muward 10 ndakakumirirai. Ndoda kutanga yemusika. Wemusika is talk of the past kuisa mashed ane maplastic. Ndichakuvakira nemari yangu koti yekanzuru. Musika yakanaka. Right? Asida kupedza nguva. Inini maita rombo rakanaka. I'm a farmer. Ndiri mu IMC irrigation management. Zvandorima zvese nevamwe vangu ndichazviisa paMukoba 10 township. Toenda ipapo ndapinda mudzimba ndofunga ndinumwe chete anokwanisa kubetsera vanhu vemuward 10. Ndakaiga vanhu ndichitenga mabhokisi vanokwana 3 muward yangu imomomo. Umwe wachanga ari builder, umwe wachanga ari makanika, umwe wachaitengesa hembe ndichibvisa mota dzangu vasina kana sendi. Hakuna akambozviita izvo nemari dzangu.
ndiri chete ndine bhucha riri pa10 riri kuziva kuti kune chembere dzinopowa zvimabhonzo vasingatendi. pamusoro vari kundidyira nguva. pamusoro vakomari kune nyaya inondichemedza ini kumukobha simeti uku. ini ndakakura ndichiziva kuti munhu anovigwa mumvura mwana kudika asina mave asina mazino chete. kanzi ndiri kutadzene kuti popombi dzekudhonza mvura mumakuva vanochera tivige vanhu zviri decent. zvimba zviri padho zviya izvi zvinoda kurinovetewa. ndatenda hangu. Thank you very much. Thank you very much to that aspiring candidate. Thank you very much to that aspiring candidate who beat record time, spoke in 2 minutes, 7 seconds, but got the crowd rallied. Moving on to our next aspiring candidate. Please make sure that you state your name, your surname, and your ward clearly. Bamsoroi vabereki. Ndinogamuchirai mese vana baba wangu, vana amai wangu, madzikoma angu nehanzvadzi dzangu. Ini ndinoitwa Makuwe Lloyd. Ndinobva kuward 12. Ndirichida kuzoita councilor. Pane nyaya yandinoda kuti tinyatsokuongorora zvakanyanya. Ini pamba pangu pandinogara haisi imba yangu, imba yandinoloja. Handiti, asi challenge yandinayo right now ndeyekuti mita yandinoshandisa yakafa for a long time kusvika nhasi. Saka mari yandiri kuchajiwa ndakakumbira maningi evamwe mapepa avo maslips avo ndichiona vachindiratidza mainvoice avo ari kutaura kuti ivo vanobhadhara at average ma10 kiloliters. Ini for the past 6 months ndagarapo ndiri kubhadhara 20 kiloliters nepamusana pekuti mita yangu yakafa. Hani muri kupabata of which mita inonzi kwanzi ndeye council, but zvayafa kudai inonzi inini ndinda kuchifanira kuti ndiigadzirise. Handi muri kupaona. At the same time ini ndini futi ndiri kubhadhara ma-rates acho, ndiri kubhadhara mvura yacho, ndobva ndaitwa overcharged but at the same time. Saka zvandiri kutaura ndiri kuti isusu as Build Zimbabwe Alliance tine donzo redu sekutaura zvambonzi we want to build from the bottom to the top. Handi believe mukuti tinouya ndoti ndinokuvimbisai kuti toda kukuvigirai zvakati. Handiti, asi ndiri kuti tinouya sevana veZimbabwe. Zita redu riri kutaura chiti an alliance. Kachiti an alliance kuri kubatana kwedu sevana veZimbabwe, sevagari vemuno mumukoba. Towirirana kuti izvi zvazviite, mari yatiri kuchajiwa it's overrated. Handiti, tiri kubatirwa takatarisa. Tikanyatsotarisa mari iyi yaenda vazhinji tinobhadhara our bills, tinobhadhara zvese, but it's going to cover mapex ema mayor, mapex ana town clerk, mapex ana chamber so and so. Handiti, kuti vawane upenyu wakanaka unoendeka at the expense of service provision inofana kuya kwatiri isusu. Right now kudzimba dzavo akuwanikwe bhini rakazara. Right now kumba kwavo akuende mvura, asi isusu tatione nguva tisingambowanika na anything. So what I am saying as Build Zimbabwe Alliance, we want to be combined. Tese takadai tobatirana toti this is enough. Maria Mayor yakawandisa, Maria Ningi yakawandisa, bosi Mario etikebatanidza pagore inokwanisa kutita kuti tiwane mota dzinotakurira mabhini nefuel yacho yakakwana, mvura dzichiwanikwa nemishonga yakakwana. Ndatenda. Thank you very much. Next speaker. Pamsoroi. Sure. Ndino handichida kuchema kandasvika panguva.
nekuti nhamo dzatakasangana nadzo especially kana chitaura iri nyaya yevending takaita challenge yakakura nemalocal authorities edu ekuti vanhu vaidanirwa mapurisa nemasoja vana vachiwira pasi pedzimota madzimai achizama kurarama kuti titaure navo vaingoti ndezvekumusoro ikoko zviri zvimwe zvavanokwanisa kutibatsirawo then toinda panyaya yekurarama munzvimbo dzatinoshandira mamwe matoilet haatoflashi haatoiti kana chii but it's a right kuva netoilet it's a right kuva nemvura panzvimbo dzatinoshandira then toinda paissue yechina ndeyekuti vanhu vanotengesa havasi kunyatsokupuwa mukana wavo wakanaka muguta redu reGweru vanopuwa nzvimbo dzakawanda paCBD pedu mutaundi muya munofanirwa kuwanawo vamwe vedu vanopuwawo nzvimbo mukati pahasha ipapo saka ichallenge yatinayo nemalocal authorities edu nekuti havasi mufield yedu yemavhenda nekuti nyangwe tingavaudza vanongoti vari kuda kutisvibisira guta saka isu hatisiri tsvina ende hatisiri mbavha. Then the last issue kuma residents tine machallenges akakura okuti tinodochema kuti vedwe ko muri kungoramba muchiwedzera mari dzemvura pavanongoita budget yedzimba kuwedzera mvura kuti saka mari yacho hakuna kwairi kudiwo saka tine dambudziko revanhu maorphans nemaold nyangwe nesuwo tadiwa maold boys kwatowana mari dzacho hakuna saka tinokumbira kuti vatikwanisirewo kuti katikapindawo tikumirirei kuti zvimwe zvinhu zvakadaro vakuridyusirei mutengo wemvura dzamunoshandisa nekuti mvura dzacho kazhinji dzinenge dzisiko mobhadhara mhepo. Then tichikumbirazve nyaya yekuti toda kupindawo mapurisa tadiwa kudomatya nenhau yekuti vamwe vanhu havatiudzi chokwadi chakanaka namapurisa. Mapurisa vanhu vatinoshanda navo kakuri kuti local authority yedu isu macancelors tinotaura navo maringe nenzvimbo dzamene muri kuti aiwa tisavatendera tisati ngavaite izvi but the real council yanga iripo inongoti ndai munobulldoza bvisai handiti maona saka tiri kukumbirisisa kuti nguva ino mukana wenyu wokukwanisa kuti muise munhu anokwanisa kuziva nhunha dzenyu nezvamunoda saka ini ndofunga ndiri pano kuward 10 ndichatarisira kuti panotengeserwa pese ngapave pane utsanana pari smart then ndichatarisira kuti mastools ngaawedzerwe evanhu vanotengesa ndichatarisira futi mashops awedzerwe. Pane ino nguva tinoda kuuya kwamuri ma-informal traders, ma-airtime vendors edu, ma-fruits and fresh vegetables edu atinotora. Tinoda kuuya kwamuri nemibvunzo yenyu. Chandichakumbira kwamuri ndechekuti simukai mobvunza mubvunzo takambonangana nema-MP panguva ino. Saka kana mune MP in particular wamuri kuda kuti mubvunzo ende kwaari munobvumidzwa kutaura kuti ini mubvunzo wangu uri kuenda kuna nhingi kana kupati yakati kana kungoti kuma MP ivowo vachadaira nekunzwa kwavanenge vaita. Maoko ngaaende tione vari kuda kutanga kubvunza. Okay. Thank you. Ini ndinoda kubvunza panavo vati ndakakontributa kuti misika iende kuseri kunjanjuku kuti kunjanji kuya hakuna kana munhu anosvikako kuya ende hakuna kana anofambako vanhu vanofamba kune vanhu mutaundi mune vanhu dai makatsvaga imwe nzvimbo kana pakablokewa Saturday Sunday zvaiva nani pane kuti murashe vanhu muchifunga fungwa yekuisa vanhu kuya. Ndatenda. maita yenyu amai mubvunzo wenyu hauna kumboipa. Chakaitika ndechekuti takanzwa kuti vamugabe vari kuya kuti rally munomu handiti vachizonofura ICT pamain post office tikaona vanhu vese vabviswa handiti ndikaingwa ine madzimai nevamwe utungamiriri hwenyu handiti tikaenda kukansel kunonetsa kuti alright mabvisa vanhu pamusana pekuti kuruya munhu 1 handiti
vanhu vanga vari pamberi pepost office vachitengesa vari ipapo. Ndokubva taendako kuti no, ndiri kukumbirawo handiti kune uko kwamanga maitira mavegetable kwavasina kuda kuenda handiti as a stop gap measure handiti kuti munhu wese awane chokuwana mazuva panguva iyoyo. Ndokukumbira handiti ndokunetsana navo vanga vasingatoda vaiti ndiko miriwo handiti ndofunga makaona vachitanga kupa vanhu pa open space handiti. Saka all this we did handitika tine vamwe venyuwo tichibatsira kuti tingowana kuti vanhu vawane pokuita sei pokuwana pokurarama vari pano kuti tivapire gots handiti. And that I did ndisati ndibori MP ndisinga aspy asi nechido chokuona kuti zvinhu zvino mavhenda izvo zvinobatsira munhu wega wega. So it was out of initiation. Thank you very much. Thank you. Moving on to that side, there's a question right here. Mazvita inoda kubvunzawo kuti pano vataura vachiti vachaunganidza 150 billion kuda ikonomi yedu igonaka. Handizivi kuti vangakwanisa kuiwana zvenguva ipi nokuti vakangowana mari yakadero vakawana mari yakadero 150 billion hapana achanga achitengesa matomatisi, hapana anenge achaita kunze wokuti vanhu vanenge vakushanda mabasa chaiwo chaiwo nokuti vanenge vatiunzira. Saka ndinoda kunzwisisa kuti muneiwana sei paikonomi yakaoma kudai. So the question is, how is this 150 billion going to work and how will you benefit everyone? Yeah, I know zvakaoma muZimbabwe. Even $10 chaiyo kanzi uitsvake unogona kufunga kuti hauiwani. But remember, Zimbabwe, it's so rich to exist as a single nation. You remember that this was a federation. Inge pakatoita nharo kunzi Malawi ichimira yega. The prime minister was Roy Welensky. Zvikanzi Malawi inofane nzara kana tikaibvisa. And you remember there was Zambia. So Zimbabwe ine resources. About 5 million Zimbabweans vakaenda diaspora kutoita kwamwari, because as hard working as we are, most of us are supervising budgets at already over 30 billion, 20 billion. We have queued investment. We are talking of real money that's there. It's a bring back to the capital to Zimbabwe. Neuti nyika yedu haichambovakwi nevatorwa. Vana veZimbabwe. Actually our vision is Jeremiah 23, where God is saying, makashaya hanya nevana vangu mukavatandira kune dzimwe nyika, but I'm bringing them back. They will be fruitful and increase. So this money, it is been queued. It's not from IMF and Bretton Woods. Yes, we'll appreciate that, but remember that it should not make us lose our sovereignty. We have right now $3 billion irikupinda as remittances mu Zimbabwe. Hatisikuverengadzana chawasarira nakuya kukura kurerwa izvo. Diaspora alone can inject 8 to 15 billion every quarter into Zimbabwe. But chisipo ndechekuti when this money come, do we have people who are transparent, who are accountable? Hazvisi zveZANU-PF zveeconomy chavo kurwa hondo, and we are grateful. Hazvisi zveopposition. They brought democracy issues to do with human rights, but our mandate, they economic freedom and spiritual intelligence, because we are a Christian-based organization. The entire national executive, they are prophets. We've prayed for Zimbabwe. God has released resources, and we are bringing back the capital. Joguti mese imimi, choro vana venyu vachatamba fish ne bruvos, because it's a real prosperity. Thank you. Thank you there. We have another question. We will take this side now. We will alternate our sides. Thank you, everyone. Thank you. I'm sorry. I just want to ask, it's just a bracket question to all those aspiring MPs. Looking at the points they are raising, it looks as if zvinhu zvinogona kuitwa zvisiri zvokuti zvinofanira kukontroliwa negovernment. But why is it that
they are saying after Mandisa izvo zviri zvinhu zvavanogona kuti vatongozviita zvokuti deva vachitozviita vasati vaiswa papasina question yekuzomboti dai Mandisa. Saka can they prove kuti zvavari kutaura vanozozviita ivo vachiti ndoda kutanga ndazvitwa chinovakonesa kuita chii kana ivo vane chido pavanhu? Thank you for that question. The question is to aspiring members of parliament, what is it that you're doing currently, whether you're voted into office or not, that will give people the trust that you will carry out your promises? Thank you very much for that question. Sekutaura kwandaita paya ndafunga ndataura zvinhu zvitatu zvandakatonge ndaita kudhara anditeka. I want to bear witness ma vegetable vendors vari kurank anditeka yakatasa nepakudza naye bus stop kuti vaextenderwe misika yavo anditeka ipinde mu pavement. Ndini ndakatenga pen yavakademarcaterwa misika iyoyo. I think that's about 5 years ago. Anditi mukaenda pakudza naye rank pane musika uripo unochengeta mabhegi evanhu because tanda vanhu vaichema vachitubirwa zvinhu handiti inenge cloakroom yakanzi simudzirai something. I'm the one who did that application ndichibatsira mukadzi yeyo kuti akwanise kuisa zvinhu pavanhu zvochengetwa pamusika zvabatsira its source of income. Tobvapo handiteka toenda parank iyoyo futi zvakare yekumusika takatarisa kumabvire zuva pane vakadzi paigotywa zvibawe museri macho handiti takakumbira kuti ngavaextenderwe vapinde mukati shomanana ndofunga makuona vamwe vari panze vakalaina pasi handiti. Tobvapo tine mbeveve dzedu dzemugweru handiti izvozvi mukaenda ndokumbira kana pana anogona kutaura navo moenda pabhadha center hapana mbeveve handitika kuti vapiwe majakets vatengese airtime vasinganetswe. Pane mbeveve yakarohwa papinda hurumende yapinda manjei yakanzorohwa nemusoja handiti ndini ndakatoenda ko tikanetsana navo mbeveve idzodzo tikatsvagira mari tikadzipe kutenga airtime. I've got a picture on my phone. I can circulate it right now. Thank you very much, Mr. Kanengoni, for the work you've done so far. We are doing a lot. I don't know if there are any other aspiring MPs who want to tell us what it is that they've done. Thank you, sir. My time now. Thank you. Pane chimwe chinhu chatingade kutsanangurirana pabasa rinoitwa na member of parliament chatingade kunzwisisa chinogona kutibatsira kuti tinzwisise kuti hazvisi zvese zvatsanangurwa zvakanaka pane zvinogona kuitwa. Basa ramember of parliament kupinda muparliament achigadzira mutemo vachidhibheta mitemo papya patinozopedzisira tiine mitemo imwe isingaiti inotibata-bata pamararamiro edu evanhu. Inyaya yekuti tinenge tiine vanhu vari kuenda kunotimiririra vasinganzwisisi zvatinoda sevanhu kana kuti secommunity. Saka rimwe rebasa ratinoita rinoda kuitwa tapinda besides zvakawanda zvatingakutsanangurirei tigokufadzai tigokuudzai mugosekerera tiri muno. Saka ndachida kuti mugonzwisa kuti zvimwe zvacho zvinoda kuitwa kuitira kuti mitemo inotibata nezvimwe zvingade kuitwa senyika zvitibate zvaitwa nevanhu vanonzwisisa. Thank you very much, sir, for that point. So he's saying that yes, there are things that some of them are already doing, but over and beyond that, as MPs, they will need to go into parliament, they will need to debate, they will need to dialogue, and they will need to come up with policies that protect you, the informal sector, among everybody else. Let's clap hands for our MPs this afternoon. Okay, there's another aspiring one coming through, and this will be the last response for now, and then I will ask for questions that will now go to our aspiring councillors. Thank you. Maita basa nemubvunzo wenyu sezvataurwa na aspiring honorable Amini zvechokwadi maduties member of parliament ndo avataura. Ini mukatarisa profile yanga yakanyorwa kunzi public accountant, educationist and philanthropist. The philanthropy part moyo wangu
ndo unozoita kuti ndiende kumkoba 3 ndinodoneta huku 500 project yotanga kuitwa ikoko ndo inozoita kuti ndimhanye ndichitsvagira mvura Bumburi primary school tichiita maprojects kwese kwatiri kuita. Saka zvatiri kutaura izvika hatisi kuti hapana chatiri kuita right now, tine track record yezvatiri kuita, asi nyaya ndeyekuti kana muchinge tapinda muparliament tinenge tavewo necapacity yakati kurei sezvo tinenge tava kunzwika kunyange kuparliament tichitaura maconcerns enyu kuno kumkoba. Maita basa. Thank you, ma'am. Now we're going to have questions. Mibvunzo kuvari ku side uku aspiring councillors edu maoko ndiri kumaona. Okay, makadizwe. Indandi nemubvunzo wanga uri directed kuna vanyatanyawo. But then zvisinei ndinomwe mubvunzo futi kuna councillor vaSilas Joe. Muri kuti you construct roads andika. Roads asi kugretewa anti. Tiri kukunzwa ipakutaura zvenyu kwemaroads. But what will you do kuti mukwanise kuti muconstruct roads? We know where the cancer is. Cancer iri ku left gumbo kwedu. But tiri kutizira ku right. Tiri kuziva kuti munofanirwa kubatana nema organizations api in construction of roads. But you are telling us kuti mungakwanisa kugadzira road. Mungaikwanisa here muri 1 kwanisa kupedza roads ese. Ndatenda. So the question is, you've said you will construct roads. Most roads that are there currently are not graded. How are you going to do it as an individual to construct these roads? May we have a response? Rugare nauye road inenge ichionekwa nekanzuro inofanira kugadzirwa through kanzuro yacho. Ndo saka vanhu vaine dzimwe mari dzavanobhisa kanzuro yoita go back kuti makambanzi mamwe anobatsira vachibhadhara mari chibva kumari yatinobhadhara futi kanzuro ikoko. Rugare saka nhau iripo ndo tinenge tingojengwa nekuseri tichingonzi hatina vanotibatsira isu mari tichibhadhara. Mukatarira mapepa enyu emvura pane mari dzamunobhadhara dzakanangana namabhini, dzakanangana nesewage, dzakanangana nemugwagwa unofamba. Saka dziri kuenda kupi? Rugare saka ndosaka muchinzwa tichitaura mapoints iwayo because tinobata mapepa edu emvura amarefu. Ndinodoziva kuti kodzero dzangu mari yakati ndiri kubhadhara zvakati, mari yakati ndiri kubhadhara zvakati, mari yakati ndiri kubhadhara zvakati. Ndatenda. So the response there is from the rates we pay to the council, the sewerage bills, the water bills. That money is supposed to meet out for the roads. The council will do it. That was the response from an aspiring councillor. May I have questions from the floor? Yes, I see those hands. Pamsoroi ya tinokutendai vamiririri vema councillors, ma local authorities nema MPs. Toda kutaura na chokwadi varume. Atidi kukwira tichivandana. Ati dambudziko ramaita vanhu vese mumamira uko muri kuda kunogara mumaofisi muchiwana maallowances. Chokwadi chaicho hamudi kumirira vanhu. Makore apfuura takavhota kubva 1980 taingotambura. Asi nhasi muri kungodzokazve muchingoti muda kuvhotegwa. Vanhu vari kutambura muchiona vakadai. Hamuna kana umwe chete wamakambobatsira papa. Pane vanhu vanotambura vamongoda vhoti yake chete. Mukamupa vhoti momukava momuisa uko. Makore apfuura takapromiswa 2.2 million jobs. Asi mukatarira mustreet mazara vanhu vari kutambura. Saka gentlemen, toda kuudzana chokwadi. Vari kutaura kuti tichagadzira maroads, tichadzisa mvura dziya. Atiudzanei chokwadi. Uko muri kuinda kumnangire kukanzura but minister anokuudzai zvokuita. Asi kana mune simba rokunoudza minister kuti toda kuti vanhu vasabhadhara mvura, ezvino tine challenge yokuti rates akaslashwa gore rapfuura iro. Nanhasi ezvino mukatara mapepa emvura vanhu ava vane zvikwereti. Saka muri kutaura kuti muchagadzira mvura sei, muchagadzira maroads sei, umwe neumwe ane chikwereti kumapepa emvura. Toda kuudzana chokwadi. Imi hamuna kana sendi pamuri asi munoda kuti ndoda kansela.
hamuna kana sendi pamuri asi munotaura MP. Saka tiri kuindepi senyika? Tiri kubvepi takanangepi? Isu tiri mavhenda isu. Tiri kutengesera muguruva. Takabva kure chingonzi chakugadzira. Saka mirai pachokwadi varume. Nokuti kumberi uku tichazosundana muri maofisi uku. Thank you very much. For the benefit of our international viewers, our online viewers, those who are watching live stream on Facebook, that question is basically saying, we are toiling here as the informal sector. We are hungry, we have no cent, including the aspiring candidates. How are you going to fix our day-to-day problems? Most of us are in debt. That's the question that was posed there. Ndatenda unomvunzo uyu. Ini ndida kuirira na babawo kuti vakabvira karo vachingovhotera vanhu vachipinda vakienda kukanzuru. Ndosaka ndati nini, it's time timbovhotera independent asina kuakarerekera. Because tiri kuona vepati yekwamo ndizvo vakapinda vakandiokanzira kwaporema ndizvo kukanzi kunoda basa arinotora kupati kwake voenda kubasa kukanzuru. Ahambotari kuti mavhenda vanoda kupinda kubasa kutengesa urombo. Saka tiri kuti hatimbosaya zvemaparties aya timbopinda na independent. Iko zvino ndakanga ndichifamba ndichita door campaign. Ndakaudzwa namai vanogara pachikoro pabudiriro apo vari muwaya zvichinzi mwana wangu anopinda chikoro kumambo akashaiwa nzvimbo pachikoro apa asi vakandira aripo vakavaka matown planners vavakavaka zviro zviya vaiziva kuti chikoro muwadi mune primary nesecondary mwana afa kudarika road but mwana washaya nzvimbo pamatinunuru apo yekandira aripo hainde tinovhotera independent candidate. Thank you very much. The response there is go independent. If you go independent, you will see results. Another response. Ndoda kukukwazisai zvamuri kutaura baba tiedzei muone zvinhu zvose zvine pazvinotangira. Hatisi kurarama nehistory, tine tariro yekwatiri kuenda. Panguva inoyi musaisa vanhu nezita repati, isai vanhu vamunoziva vamunonzwisisa. Taneta nevanhu vakaiswa vakagara pamusoro vakakanganwa vari pasi. Saka iye zvino izvi isai vanhu vamunoziva neunhu hwavo. Musaisa vanhu nezita repati, isai vanhu vamunoziva. Saka hatisi kuzoda kuti takabva kure tichingodai. Tizamei muone tiri pano vanasikana venyu, chiverei chigokurerai. Tiri kuda kushandura zvinhu zvakaondomoka. Dry bones shall live. The response there is give us a chance. We don't want to look back, we want to look forward. We cannot stick with history forever. I see hands right there at the back, one right here in front. Mazita ndinofara chaizvo nokuti tawaniswa mukana wokuvhunza. Ini mubvunzo wangu zvese zvamataura ma-aspiring candidates tazvinzwisisa. Mubvunzo wangu uri kuti hongu tichakuisai pazvinzvimbo sezvatakamboitawo vatakaisa. Kokana mukasazozviita todini nemi tiri isu zvetakuisai pachinzvimbo izvozvo. Tipromisewo kuti kana matiisa pazvinzvimbo tinokuitirai muchaita sezvamataura. Chitipromisai kuti kana mukasazoita zvamune mavimbisa todini nemi isu tiri isuzve tine zvichemo izvozvo nematambudziko iwawo. Amen. Maita basa mubvunzo uyu kuti once you are in power and you don't act, what are we going to do? Ipapo mubvunzo wakanaka zvikuru nokuti hatidiwo vanhu vanongonomwati kukanzuro. Nyaya yatiri kuda apa ndekugadzirisa musha neguta andika, ende tinoda munhu akaita seshindi. Shindi mhuka ino ishindi moiziva ya inoti kanofurwa koyoya yotesta mwena wayo kuti inokwana here.
Saka munhu akasaita seshindi, the next issue uchabva uchidzingirirwa nemhoko wagutisa, wopinda pamwe napo wotadza kuti kukwana. Saka isinoda kuramba tichikwana mumwe namutinemi. Saka bhora mberi musadzokera sure, isinoda kugadzirisa zvinhu zvese. Ndatenda. Another response from aspiring councillors? Tinotenda mai nemubvunzo wenyu. Mubvunzo wenyu wakanaka chaizvo nekuti unozurura pfungwa dzevazhinji. Dambudziko riripo nderekuti muchamirira dzimwe 5 years kuti muzokwanisa kuzochinja era yamunenge maita zuva rinonzi zuva 30 July. Saka munofanira kutoziva pekuisa X yenyu so that you avoid kuzomirira zvekare. Saka patinenge titarisa, hatisi kuda kutarisa kuti kwanzi ningi ativimbisa zvakati. Tinoda kunyatsokuona kuti can this person, not a party, handiti kaitasa especially pama councillors, tinogara nemi, tinorarama nemi, ukandikumbira munyu ndinokupa munyu, handiti handimbokurasisi. So you have to be very careful to avoid ramangwana rako kuti usazocheme. Handimuripanzwisisa. Saka chivo chinhu chatoda kuti tinyatsonzwisisa pamusoro pekusarudza macandidates edu. Ngatisatarisai veduwe kuti ndeve pati rembiri, ndevaya vanotitengera doro, handiti nekuti ndinokutengera doro zuva ranhasi asi mangwana hauchandiona zvekare. Muri kupanzwisisa? Nenyaya yekuti inini zvangu zvaita, asi chinhu chatoda kutibatsira nezuva ranhasi ndechekuti kune munhu anomira okudza zvinhu zvakakosha, zvinhu zvinoita sekuti inini sepati yedu yeBuild Zimbabwe Alliance iri kuti handisi kuzoya kuzokuitirai zvakati, asi ndiri kuti ndouya kwamuri toita mubatanidzwa tese, toita chisungo kuti this is the thing chasungwa nevanhu vekuward 12 tiri kuenda nacho even kwatinonogara for council. Handibviko, ndinorarako, ndigotsanya, ndigodii kusvika ndati chinhu ichi ngachiitwe. Handimuri kupanzwisisa nekuti handikwanisi kudzoka, ndinokufesai sei nekuti ndinoramba ndichigara nemi ndisina kudzoka nemhinduro yenyu. Thank you for that response. Gwerurians, ndinoda kumbobvunzawo mubvunzo, ndibvunzere. Saka mubvunzo wangu inini uri kuenda kuma-councillors. Ndiri kuuya kuma-aspiring MPs, gadzirirai. Littering yakawanda muma-streets edu, muguta redu. Informal sector yedu iri kuenda ipapo ichitengesa matomatis, iri kuenda ipapo ichitengesa ma-vegetables. Havana vekusira vana vacheche, vanavo imomo mulita. Imimi muri kuti chii pama-policies enyu nenyaya ye-hygiene, sanatorium neutano we-informal sector yakagara pano? Mudzoke mangwana futi hamati panguva diki. Inisa independent candidate ndiri kuti ndichakuvakirai masheds ane mazengi. Tine nzvimbo inonzi Bhawaria here Muteniria here. Ndizvedu vanhu vemuteni. Kana kanzi ichiona kuti chikoro chinobhadhara vasarendese ndachirovetwe chiswe crash yevana vatambire, vana vedu vatambire imomo, imuchitengesa pateni paya yakurendesa vanhu vatisingazive pomboiswa bhawa. Kana vaona kuti bhawa hariite, kana vaona kuti bhawa hariite ndavaise crash paya. Gavafure tisawa disable. Ini ndiri kutizve imi mavenda vasi vana chete vamunochengeta vasina pekutambira. Tiri ma-old age people vanogara matiri muyamu. Kandi ndiri kuita sei navo? Maresa vari kuchajwa 100% yemvura sei yangu itafumane ndozvisenzera. Iko zvinezvi ukaenda kupejeni yawekurailway anokwira chitima mahara, ukaenda kupejeni yawekuzesa haabhadhari magetsi, ukaenda kupejeni yozupuko haabhadhari bhazi. Kwavarosenza ukanzurwa akapiwa chii? Hatina mapejeni akawandero. Hurumende hatitume ma-MP chakutumai enderechomo kuna minister ichi. Mapejeni endavapiwa zvalopiwa, especially ma-workers e-country, they are suffering.
Thank you for a response. Another response coming through. Pamsoroi, ini ndiri kuti panhau yabvunzwa nasister nyaya yetsvina. Tichazama kuti titi Councilor itakure mabhini kana twice a week. Uye vaprovidewo vanhu maplastic bins ekuti vanhu vanokwanisa, because mabhini ko zvino tikada kuzvitarisa mabhini edu ataishandisa kudhara akatofa, vamwe hatisisina mabhini, ndosaka vanhu vakungonokanda marara pese pese. Mapamba iko zvino azara maroads, saka vakagadzira vakapawo vanhu maplastic bins, at least vanhu vanoisa marara maplastic bins, votakurawo marara kaviri pavhiki. Plus ndiri kuda kukurudzirawo madzimai, ndakanisa ndambosumukawo, ngativhoteranei vedu because madzimai tine moyo woumai. Vana vedu ava vari kunzi tinenge tichizovarega, tinoona vana vakawanda vachifamba mumastreet mumapavement umu havana kwokutambira. Moyo youmai tinogona kuvakirawo vana vedu makreshi ekuti vanonotambira ikoko, vana mai vachitengesa kumusika. Ndatenda hangu. Thank you, ma'am. Now I have a question to the aspiring MPs, and the question is, what is your party's view on the economic importance to the nation of the informal economy? Party dzenyu dzinoona kukosha here kwe-informal economy kumurudzira Zimbabwe's economy? May I get responses? Actually, Zimbabwe economy itori informal sector. Saka kwe kuri kupenga kutorasa informal economy. As I was saying, what develops the nation is when we create jobs. Isusu tisu vanhu vacho. Actually ku ZIPP hatina zviya zvokuti tinoenda pa Wikipedia tokopa togadzira manifesto. You are the manifesto. Ndimi munoziva zvamuri kuda kuma region kwenyu. Unogona kuenda kune imwe area vari kuda madhibha ikoko, iwe oenda nezvekurima kusingarimiki. So our party is going to allocate Maria and Aisha to the informal sector. Not only give money. I believe the greatest resource that you have, enge mwari wakanaka uchisikwa unotorine 4 factors of production. 50% unadzo. Number 1, labor ndiwe, handiti? 2, the brains, entrepreneurship. Saka une 50% isataenda kulenda in capital. So we will train you. We will empower you with knowledge. A government that wants to develop the nation must take the informal sector and allocate revenue over 50%. Thank you. Umamvunzo Shakare to our aspiring MPs. My informal sectors edu, my social security services havana. For example, medical aid. Saka apana singa worry. Wese will fall ill. True. So mvunzo urikuti my parties and my proposals are now for social security services. They are happy. Thank you very much. As Build Zimbabwe Alliance, we have a manifesto that we launched in January this year, and it is summarized in 10 points. And our 5th point reads, we will build a dynamic new economy from the bottom up and from the inside out by releasing the full potential of the informal sector, unleashing the creativity of indigenous innovators, and empowering women. So this is quite a lengthy point that we have there, but included in that point is things to do with social security. We have one of our policies that is named the Light the Way policy, where we are going to say all the women, because nyaya iri pamadzimai zvikuru sei, iri pana mai nekuti ndo vari responsible at the end of the day kuti vana vadyei. Saka tine inonzi Light the Way policy yekuti madzimai ese they are going to be registered under that policy. Then vari registered under that policy, they are going to be helped so that my businesses avo pavanenge vachimaita vachagona kucontributa a percentage
pamari yavanenge vainayo inenge ichizoenda towards their social security. Nekuti kana tiri kumabasa kazhinji kacho pasalari yangu panotorwa percentage mwedzi wega wega inoenda kunasa, handiti? Kana ndazoretire ndowana mari inonzi nasa. Saka isusu through that policy yatinayo under point number 5 of our manifesto tiri kuzoti ma-vendors yese vari mu-informal sector vasina masalari vaya mese muchagona kuregister. Kana ma-register will facilitate that you make a contribution towards your social security. Kana mazo-retire, kana tumazozorora, munenge mangowanawo mari sekuwana kwainoitikwa nemunhu anenge ari kubasa chaiye maita basa. Going back to the floor. Pamwe pandati chibvunza mumwe mubvunzo inogona kunge yauya kwamuri, pane ruoko rumwe ruri kumberi. All right, someone is standing already. You can go ahead. Pamusoro mubvunzo wangu wakananga kuma councillors zvese nema MP. Tikatarisa vana mamari munomu vari kutengesa. Maybe mbama mune muyouth kana tatokura kati arutongobva achitongotendera mastreet achodi achitotamira tose achikumbira kana kuti 10 cents pana mama vake vari kutengesa. Saka bvunzo wangu wangori kuti mune zvamungakwanisa kuitirawo here mayouth nekuti pane zvese zvamataura ana chanambowa chachiti nechekuita sekuti chine chekuita nemayouth. I don't know kuti maybe I missed that one. The question is, where are the youth in all of this? What policies do you have to empower the youth? Any takers? Mubvunzo wakanaka zvikuru kune vechidiki. Tichikombeya nekuward kwedu kuward 10 ndofunga hatina ma-projects ariko because vana kuti vanyatsokuita zvinhu zvakanaka vanoda ma-projects. Saka ini ndiri kukupromisai muchava nema-projects anogona kuti azovapo pamashops epa10 okuveza okupisira nekuita chii zvese zvame muchida kuita. Yange mukada kuchengeta huku mukandiudza sakansela wenyu, I will look for the space yekuti vakomana ngavaite basa vari apa. Saka vechidiki tinotochema zvikuru nemi nekuti ndimi mune ramangwana redu. Saka we don't put you down. That's it. Regai ndi anse mubvunzo uyu ndichiverenga manifesto yedu kuti tinyatsoona kuti zvirimo magwaro zvangosara implementation after the 30th of July. Empowering the young. We will build a great economy from the inside out by unleashing the creativity of Zimbabwe's young innovators in the informal sector and in our educational institutions, instead of paranoia that turns university and college campuses into prisons out of fear of the voices of creative energy of the young. A Build Zimbabwe Alliance government will, okay, handichabati zvimwe zvakawanda zvemberi nekuda kwenguva, but tiri kuzviona kuti Build Zimbabwe ine chekutaura maringe nevechidiki. Vechidiki vanofanira kuti kana vachinge vapedza zvikoro, maybe tisati tasvika pakupedza zvikoro, patiri kuenda kuzvikoro tine ma-policies ekumeka sure kuti musure mekunge wapedza secondary yako uchaenda kucollege. Kana zvichida pamwe usiri gifted panyaya zvedzidzo, but mabasa emaoko haungatadzi kumaita. Saka tinofanira kuona kuti ma-colleges akutora waenda kunoita basa remaoko, kana kuri kuvaka, kana iri carpentry, kana zviri zvimwe zvaunokwanisa waita. Wapedza ma-industries anofanira kunge aripo. Kana kuti iwewe unofanira kugona kuchienda uchinotsvaga mari yekuti utange ma-businesses yekuemploya vamwe nekuda kwokuti unenge wane ma-skills awinawo. Saka Build Zimbabwe tiripo, tiri kukuonai vechidiki tese takabva neko tichitambura tichikwira pamwe zvichimbonetsa mabasa achishayikwa. Saka hatichadi kuti zviitike pageneration yevana vedu zvichienda mberi. Takuda kuti zvinhu zvigadzirisike.
Thank you very much to our aspiring candidates. A reminder that we are live streaming right now live on Facebook. Follow us on Sly Media TV on our Facebook page and like us. Takuda kushika kumapeto. Saka ndichatora mibvinzo mitatu. 1, kuna baba vari pano vakatobata mic. 2, kuna amai. 3, kune teenager youth. Thank you, Baba. You can ask your question. Yeah, but I'm sorry, bana maina na baba muno. Ngangoti bana vangu na barora muno. Amuna baba pandiri bana. I was born 1945, 1st June. Ndirikutevera zvataura mukomana uyu. Achalikuwa kuna Nasir weLensik. Kakuna achiri Humphrey Gibbs. Ndiana muza muno hapana ka. Zvinhu zvaitwa naNasir weLensik zvakarongoka. Vakahwina. Ndoda kutaurira muningira nhasi nemi vana mese. Vakahwina zvavaida nokugara pasi. Nokuronga kuti toita zvakati nezvakati nezvakati. Woita izvozvo vobudirira. Hapana kuti iko zvino vakomana mumakanzira nama-MP mungati ndokuitirai zvakati musina chamaronga chamavhotera chamabata musina kuita chikwata chekabhinetu kuti moronga zvakati hazvibviri hazviiti. Ndakanda zvagwaini Smith achipinda akatedzera izvozvo pakapasina nyika inobogwa migodhi pose pose. Migodhi yakubogwa muno Ringo Mine yakanga ine chikoro, Mangura yanga ine chikoro, Alaska yanga ine chikoro. Iko zvino find out migodhi ukaenda kushurugwiro tuku misoro yedu maburi asi homwe inopinda murumwe homwe munhu 1 munofanika tabvisa zvinhu izvozvo tozoronga izva tinoita izvi ma-MP namakanzira tapesa zvese izvi takiriya zvese izvi ndokuti kangomena tikadai munochenje zambavha idzi dziri kuba idzi. Thank you, Sekuru. Thank you very much. Mangwana hamuzovabati vanavo vanenge vachiti uya unoba mavanzwa iwe chinda napapa iwe chinda napapa iwe chinda napapa ende ukakomberedzwa hauna kwaunoenda. Unoziva zvamaita pama-election mairohwa muchidzingirirwa chazvo vamatomasi muchitorerwa mana mavhenda muchitorerwa nehembe avo ndo zvamunenge muchigara muchingaitwa izvozvo. Ivai nokuti moita united nesisi vadhara tokuudzai mazano nokuti mukaita zvamunoverenga iko zvino muchizvi. Let's give it up for Sekuru and his ideas this afternoon. Thank you. Sekuru is saying, do not forget us. Takanga tiripo kubva 1945. We have ideas that we can use, that we can give you for the betterment of tomorrow. I see there's a hand that wants to respond. Alright, ndotenda Sekuru nezvavataura, but mukutaura kwatatiita tiri kuti ndosaka tichitenda ZANU-PF. God in every generation, he raises men and women who are called and ordained for the specific necessities of that dispensation. So from 1962 when ZANU-PF was founded, Vamugabe vaitori 39 handiti vakarwa hondo iyoyo yamakaona iyoyo yekuti pave nepolitical liberation. It's politics handiti. Sei munavatsvangirai enge nhasi ndatokanganisa because usually I ask for a moment of silence to remember the icon of democracy handiti. So for 20 years democracy, human rights zvakaitwawo ingitotozviuchira, but now imimi there is no king without a crown. The crown is the wisdom of the elders. This is our dispensation yakananganawo nekuti vari kumberi uko vagoona kuti taisa economic freedom. Thank you, sir. And as I said, our next question will come from a mom. Do we have any mothers, any ladies with questions? There's one hand over there. And then a teen will ask us the last question as we round up. Pamsoro ivabereki nema expiring candidates edu. Ini muvhunzo wangu uri pakuti
isu tabva kure tichipuwa false promises. We are sick and tired. Tinokukumbirisai makagara kumberi kwedu ikoko kuti we are sick and tired of false promises. Hatisi kuda kuramba tichipromiswa zvinhu zvenhema nekuti kwatakabva kwareba kwatakuinda ndo padhuze. Imimi mukapinda maoffices nechitsotsi chakapinda nevamwe vasina kuzadzikisa zvido zvedu, tiri kuzokumachirai kukubvisai in 2 days time. Hatisi kuda, tinota kubvisai. The comments there and the question that is being posed is, we are tired of no results and we've gone through a lot. And she's saying, if you are to get into office and then sit on your laurels, we will march for you. Comments? Amai, ndoda kukutendai nemazwi amataura. Ndo mazwi makuru. I think even our moderator, kana our lady, mukuru president, vataura kuti chiripo ndechekudai makatitarisa kunoku handina kuona ZANU-PF panapo iripe pano ZANU-PF erapo. They've been lying to you, anditi pano MDC ere panapo aripo. The answer is obvious. We are all new. We have told you history zvatachita nemi anditika. That's why tinoda kushanda nemi anditi vanoziva kuti havana chokukuvimbisai havana kuuya. This thing was advertised to everybody anditeka. So isusu tiri kuti sezvanambotaura pai ndodzokerera tinokuitirai tine zvakawanda zvatoda kuitirai. I even said ndazokatuka paisina kupedza tine yatoti revolving credit facility inokoshesa mavenda. As the vendors, you are the sustainers of the economy right now. Anditi vanhu are employed in Zimbabwe right now is less than 10%, but you are bringing bread and butter pamba ega ega. Anditi as also one of our policies yekuzokurerutsirai kuti muzive, it's free health for all. Anditika it's in our manifesto. No primary education inobhadharwa nemubereki grade 1 to 7. My parents anozobhadhara form 1 to 6. University level to answer for the youth. Anditi kana wakuenda ku university or tertiary education ekumusoro kweyu, it will all be funded on a revolving credit grant scheme. Anditeka our elders hatisi kusiyei. Anditeka we know kuti chino one size ati manya ne youth chete to manya ne munhu wese chino chatoziva one size matemba. Anditi kana kuti fees kwa mugaba ndo one size iso manya ne from the bottom of the list to the eldest. According to our manifesto, there's a social grant for every person 65 years and above. Anditi we are very aware NASA has got funds anditi that are being misused anditi by the bogus senior government officials. They go and get money from NASA, they buy their own buildings at the expense of you people. So that money will use it for a revolving credit facility to empower you people. You have empowered the nation, you have worked for the nation. It's your money, it should come direct to you, not to the chefdoms of any other parties. We don't want parties and politics. We are working for you, we are there to work for you, we work for you. Thank you. Now I'll take the last question from a young person, youth. Any hands? Ndachida kubvunza kuti sesu semayuthi mamuchitarisa here ramangwana redu nerevana vedu kana kuti muri kuda ngopinda maoffices then modla mari mobuda wozobata nesuwo mangwana zvichapedzera zvopandukira futi nevana vedu. Saka dai magadzirisai pabhozi hatikwanisi kuti tikupinzei nokuti hapana chamei mamboitirawo mayuthi. Isu semayuthi takatodzidzawo but hatisi tokwanisa kutowana mabasa, saka basa riripo nderengotengesa. Saka dai makwanisa kutanga mabatsirawo mayuthi then tokwanisa kuti tikupinzei pachigaro. The comment question is, help us as youth first. Don't neglect us. May I have a quick response within a minute? My youth, ndoda tumbate chunich. Number 1, pane inonzi effective youth participation in politics. Engezino ndoda kuuchirai maoko nekuti about 64% yema youth makaregister kuvota.
politics is for you to participate too. And Mawanjiti Mugabe was 39 years. Vamunangagwa was 20. Vachinda kuhondo. Atidi ma youth asingadu kupinda into politics. This is an opportunity. Yemi, and I'm happy my politics built Zimbabwe. She's a youth. I think she's 29 or 32. You see? Tese Triwana. Asi, my policies tinawo. Ndataura ndikati pane a youth hub. Ndikati zvakare education yedu iri wrong. Iri kukutraina to graduate into the street. You cannot even design a car. You cannot even fix certain things. And you are trained to be slaves. We will have my hubs. Aticha kutrainai. Muito se ma Japanese youths, American youths. And Facebook ya muri kutamba nayo. Do you know kuti 19-year-old akaigadzira? Even WhatsApp. So now my policies where we are going to change the mindset. It's not just about the economics. Your thinking, you have to be changed to think, to create, and but will empower you. Mchazfarira because tinenge tinadzo nzvimbo idzodzo. There's a young man who's been standing, and my heart will say, speak for a minute. You in red, yes. Sorry. Mvunzo wangu wakanangana na makansela maningi. Ndinozviswa zvangu kuti zvose zvamataura izvo mutiktak we politics zvakafanira kuti muzvitaure nokuti muri kudawo kupinda pachigaro. Asi mvunzo wandoda kuti mundidavidze mose madzikoma angu ndokuti pane mubvunzo wabvunzwa nababa kuti mune here chimwe chamamboti maita musati mauya kuzotsvaka vhoti kwatiri. Mukati zvakaoma kuti zvidaro zvinoda tatopinda. Asi mubvunzo wangu manje uyu haudi mapinda uyu. Mubvunzo wangu unoti imi samakansela anoda kupinda kumawadhi kwenyu Woodlands, Mkobateni, 14 and everywhere. Ndinoda kansela mumwe chete angandiudzawo pamusoro pematambudziko ari muwadhi yake chaimo chaimo. Aamboti agadzirisa mumwe mune zhara pamwe pamba. Pamwe pane munhu ari kurwara izvozvi samakansela. Mune here kansela mumwe chete angandiudzawo ward 11 kuti paward 11 panamba yakati ndakasvikapo pane nhau yerudzi rwakati yandakagadzirisa yakati. Saka ndo mubvunzo wandinawo. Thank you. The question is, as councillors, do you have practical, pragmatic examples of people with problems in your wards and what you know about it and what you have done about it? Rugare. Inini aspiring councillor Ward 10 Mkoba constituents, and ndakasanga ne problem yakafane funeral. Then I was there for funeral. Some of our party members vakapewa ma contributions kusvika taenda kunochengeta mufi kunzvimbo yeko as far as Gokwe. I'm the first person kutsvaka transportation, even though vanhu vakazocontributawo mari there and there kuti tienda kunzvimbo yakanga yashayikira mushakabvu. Ndinokutendai. The floor is asking for a female councillor to respond. Pamsoroi inini kundiona ndakanyanya kugara ndifariri kunyepera vanhu nekuti chokwadi chiripo ndechekuti tingafadzana nenhema tigoudzana kuti ndichaita izvi. Ini hangu ndakazvimiririra. Chakanyanya kundituma kuti ndipinde papolitics kurwadziwa nemasituations atiri kusangana nawo mukati memawadi. Ndakarwadziwa zvikuru kunyanya kumadzimai. Pakapinda kansela wechirume unoti ukasvika chero na 12 kana masikati chaiwo uchiti ndoda kupuwa kana chidhindo. Vakadzi vavo vanotishainira. Ini ndo zvinhu zvakanyanya kundirwadza kumawadi. Kozoita nyaya yekuti tikasangana mama problems uchiti ndoda kuona kansela unonzi nhasi izuva resabata. Saka izvozvo ini chandinongokumbira mutungamiriri anogadzwa akanaka anobva kuna Mwari. Vazhinji venyu vaona ndakagara pasi zvavaremerawo zvavanetsa kuti sei ndakagara handigoni kunyepera vanhu. Asi ini ndichashandawo nezvandinokwanisa kuti kana vanhu vakauya neproblem kwandiri shungu dzangu handizive ndikazadzikisa, asi shungu dzangu ndedzekuti ndigone kuendawo kunosvika ikoko kumusoro ndichiuya nemhinduro yakanaka. Uyezve chandinoda ndechekuti vanhu vagare zvakanaka mumawadi
tisarambe tichichema tofanira kuzorodzwa pamatambudziko atinawo ndochandinonyanya kuda kuvimbisa kuvanhu. What a way to close our debate and our engagement on a high note, on words of assurance. Let's clap hands for the floor. If you had not been here, this meeting would not have happened. We appreciate you. Tinokudai ma informal sectors. Tinovimba kutimangwana enyo akakunakirai. If our councillors, aspiring councillors, and our aspiring MPs were not here, this engagement would not have happened. Ngatina uchireo maoko zakare. I would now like to hand over to our Secretary General. Thank you. Thank you, Madam Doreen. The chamber! The chamber! The chamber! Yanga iri relevant here town o meeting hii. Yanga yakakosha here, taona zvakakosha here kuungana kwataita. I want to hear the noise. Yanga zvakakosha here. Okay, we want to thank you all for coming. It's important that we had this town hall meeting. It is also important to note that the purpose of this town hall meeting was to make sure those people who are going into offices, if they are elected by you, they go and represent the interest of the informal economy workers. Because informal economy workers are not criminals. We have been running this program under a hashtag called I'm not a criminal, respect my working rights. And we believe the prospective candidates who are here have heard our issues and we will hold them accountable to that. As we are going to round off on this town hall meeting, we will hand over to our national president, Madam Lawrence Banda, to come and give rounding off remarks on these town hall meetings. And as she is coming, it's important to sing a song to our prospective candidates, to tell them and say, Hokoyo. Do we know this song? Tunowaimba aiwa timbe takagaraka. Ngativauze. Tati hokoyo. Aiwa. Hokoyo iwe. Aiwa. Dangandagara. Pachine vamwe vakagara. Hokoyo. Hokoyo iwe. Dangandagara ndamuka. Mugweru ndati hokoyo. Hokoyo iwe. Ndangandagara. Tati zichia iri pano. Inotitsigira. Ndangandagara. Takuimba isusu manje. Imba hokoyo. Imba. Hokoyo. Hokoyo iwe. Hokoyo, hokoyo iwe, dangandagara tapepukaya. Hokoyo, aiwa dangandagara tapepuka iwe hokoyo, hokoyo. The chamber, the chamber, the chamber. I hand over to Madam Lawrence Banda. Thank you. Thank you. I would like to thank all the aspiring candidates who graced our meeting today. Thank you for giving us your manifestos, both from your parties and personal. And thank you for responding to our comments and questions. And above all, and most importantly, I would like to thank members of ZICHIA and members of the community who took their time to attend this meeting and also applied their minds to commenting as well as interrogating the prospective candidates. Thank you very much. And in the same breath, I would also like to express a concern
about the issue of women leadership in politics. It is a worry to note that even though we had several women representatives from the different political parties who managed to speak were men, I believe things have got to change. Our men have got to step down, give women an opportunity. If a male MP has spoken, give a woman councillor a chance. We are sick of male dominance. Hatichada zvinhu zvepatriarchy. Patriarchal practices in politics should stop. Let us give women able and conducive atmospheres to speak out as political leaders. It is very disheartening to note that a woman who says she wants to be a councillor cannot speak up in public because a male counterpart has taken the space. That is something which I noted, and as a woman, I would like to encourage fellow women, assert yourselves. You are already leaders in your own right. Being here as prospective candidates means you have gone through the nomination court. You are a legitimate candidate. Be able to tell your male counterpart, a male MP has spoken up, I as a woman councillor will speak for our political party. That is the biggest concern which are noted. It is a plea to the male counterparts and an encouragement and motivation to women candidates. Ngachitswe. Men have had their chance. It's our turn to have a space, as well as the youth. The youth should also assert themselves. We had only one youthful candidate. That is also a challenge for the councillors at local level, at member of parliament level. I'm grateful for my sister's presence, the only woman and a youthful candidate as well. In rounding off, I would like to say this town hall meeting, as far as I am concerned, ZIPP and ZIPP achieved their objective to have people talk to the candidates, to have people get the information that they need in order to place their votes. Town hall meeting yabudirira nekuti vanhu vagona kutaura nema candidates, vagona kuwana information kuti ma candidates ari kufungei nezvedu. Saka tichibva panapa musi wa 30 takugona kuisa X yetu patinoda, patafunga, tisina watavunza. Asi ndoda kukurudzira kuti ma interviews ngawaenderere mberi. Pese pese pakunouya ma candidates achikumbira vote, chivunzai zvamunoda vachikudairai. I want to encourage members of the community to continue interrogating and interviewing our candidates. And to close this meeting, I would like to ask, how many of us are registered voters? Thank you. I can see that we have a large number of registered voters. And how many inspected the voters' roll? A smaller number inspected the voters' roll. So these are key contributors to the voting process or the election process. Sometimes politicians talk to large numbers of people, not knowing if they are registered or not. It is important to see that we are talking to a relevant group. As the chair, we have spoken to a relevant group. A relevant group has quizzed our politicians. And to round off, we have sung Hokoyo. I believe they have got the message. There is another message that I want to get through in song, a shorter song because we have to close now.
hama dzangu munoda mugariro wakadiniko pasi pano. Hama dzangu munoda mugariro wakadiniko pasi pano. Kana sweswe rinoda mugariro wakadiniko pasi pano. Kana informa linoda mugariro wakadiniko pasi pano. Kana mayuthi anoda mugariro akadiniko pasi pano. Kana mamai anoda mugariro wakadiniko pasi pano. Kona baba vanoda mugariro wakadiniko pasi pano. Mugariro ye mugariro, mugariro ye mugariro. The chamber, the chamber, the chamber. Thank you, Madam President Lorraine. I think this time we started with prayer. We are also going to close with prayer. And when we close with prayer, is our internet, our viewing on air is going to also close. We're going to close it in song. Is that okay? It's important. Can I ask somebody to come and give us a closing prayer? If somebody is coming, Madam Moderator. Oh, you were good. Thank you very much. Thank you very much. Any volunteer to pray for us? Oh, okay. Okay. Let us bow our heads and pray. Father God, in the mighty name of Jesus, Father, we want to thank you for this town hall meeting. Father, we thank you because you've made it a success. We thank you, God, for our candidates. We thank you, God, for the residents in Gweru. We thank you, God, for the organizers. We thank you, God, for our President Doreen. Father, I pray and I dedicate everything, even unto your hands, that you may continue leading us. Father, I thank you even for our nation, Zimbabwe. Even as we are going to witness this historic moment, as we are going to participate in this historic moment, as we are going to help even ourselves by selecting for ourselves leaders, we pray, oh God, that you may lead us. Because your word says, vatungamiriri vanogadzwa nemi. Baba tinonamata, baba kunyange segweru, baba tichibvumirana kuti kunyange patiri kuenda kuma elections zarurai meso edu tigone kuona. Baba mutibetsere senyika yeZimbabwe tidzokere kwatanga tiri kwekuva bread basket. Baba tinonamata, baba tichiti Mwari tibetserei, baba tive nema peaceful elections. Tinonamata tichiti Mwari tibetserei tive ne free and fair election. Tinonamata tichiti Mwari tibetserei kuti semavhenda baba upenyu hwedu hushanduke kunyange ma elections achinga adarika. Tanamata nekutenda mustara mambo edu Jesu Kristu. Amen. Venda rakanganisa aiwa harina ukang. Venda rakanganisa Mugweru venda rakanganisa Tati venda rakanganisa Chati chaya chikopokopo kutendere tserse shunguru zamwe yawe. Thank you, Sly Media. Thank you, Sly Media. Thank you, Sly Media. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges.